Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Hongu yenyika Queen Tatelicious anyora pafacebook pake akati it's okay baby, zvakwana level rako nerambuya muderere it's different. Mese henyu ndokudai zvekuti dai ndisina kusvotora sika rudzi ndingadai ndakakupai nhumbu mese muri 2, but ndangosarwa neburi rine mvura hangu, imvura dzoga dzoga. Ceasefire sex sweet Oli, love you my nkomo. Queen Tatelicious yomwe nyika vakanyora pafacebook pavo. As you all know guys, Olider chapel na Mai Titi vari kutukana, vari kuundurana zvisingaite pafacebook, ihonde yemarudzi. Saka papindira homwe nyika Queen Tatelicious munongovaziva guys. Asi vazukuru vambuya nhanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati it's sweet only for me. Mumwe munhu akati it's always your choice of words for me. Mumwe munhu akati Queen imboitai karika live, maziso angu haachanyatso verenge zvakanaka. Mumwe munhu akati homwe ihomwe. Mumwe munhu akati Tatelicious drama queen chaiye, your choice of words are out of this world. Mumwe munhu akati pocket of the country yataura mapedza. Mumwe munhu akati hanzi imvura dzega dzega idzi, iyi Queen mazotaurisa. Mumwe munhu akati kiri ndiwe wega unovakwanisa. Mumwe munhu akati homwe yenyika wandinakidza, hanzi mbuya muderere. Mumwe munhu akati never a dull moment with homwe yenyika, munongotaura zvinhu zvinotifadza nyange tiine mastress. Mumwe munhu akati nyaradza shura matongo dzako kiri. Mumwe munhu akati hanzi ndimi chete munomunyararidza, baba tanya nandi havazvigone izvi. Mumwe munhu akati ipapa zvasisi baba tanya zvikakwidza unonzwa akunzi Olider wakapa taiteni edzi, Olider inwa mapiritsi kikikiki zvakaoma. Mumwe munhu akati sweet Oli, ndiChristopher ari kutaura apa noti Queen. Mumwe munhu akati kiri unopedza mastress. Mumwe munhu akauya akati hesi tate unovada zveshuwa vakadzi vako. Mumwe munhu akati aiswe sisi baba tanya fantatize vachiisa Oli chete. Mumwe munhu adedzera kuti mumwe munhu adedzera kuti Queen Tatelicious vanenge vanotomborota vachiita sei vachiita lula nani naOlider. Mumwe munhu akauya akati hamuchionazve nhasi sisi baba tanya magona matemai. Mumwe munhu akati mataura chokwadi munovada asi kamuchachilo munokadisa Queen. Mumwe munhu akati mbuya muderere ndiani nhai Queen musadaro kanini. Mumwe munhu akati nezuro yaingova edzi nhasi sweet Oli. Mumwe munhu akauya akati homwe ihomwe sisi baba tanya vauya. Mumwe munhu akati baba. Mumwe munhu akati bhebhi renyu rakanakira kure kunge drink radhalutwa nastepmother. Mumwe munhu akauya akati ndakambozvitaura kuti osi anoda matemai. So guys, ndo nyaya ngatauya nayo. It seems Queen Tatelicious vapindira vari kuzama kuti vastope kurwa kuri kuita Olider naMai Titi pasocial media, ihondo yemarudzi. So guys, I don't know kuti munoti kudi. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Please can you please also support us mushandisa masuper thanks kuitira kuti tipote tichikupai ma content each and every time. Thank you so much.